Yeah. Yeah. Special. Special. Man. Yeah. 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 Let's get it done. Tapinda, I'm special class. Yeah. My jokes are heavy, the team better laugh. Yeah. Iwe tapinda, I'm special class. Yeah. Iwe team rangureza nembe. Shiri, special class. Like a bakasha. Special class. Chikudzidza sha. Special class. Like unakidza. Special class. Never fake teacher. Special class. Special class. Time moving up the sands of the hourglass. Running one like a garapana, Pana bought good morning teacher. I am school one. Muscat. Maxine. Muscat. And 11 zache 59. All right. Petronella. ndiamaziso zuro ndakatomasiya kuno uku ndichitoda kuverenga ndichitoona zvandansingaoni rodziwa yakatanga tadambukira mazuva nekuora unonzani ndinonzi bheka mulocho kubopa gudo bheka mulocho kubopa gudo kupiwe kumsheve undianiko I'm the head girl. Hi, Damon. Sakagara mudenga so that yet again yasina mudenga. and then sikana chemusoro mukuru awawa vari kuteera baba Inime then mandibvunza. I wanted to say kuti panapa tikangoti gaga kupisa. saka imimi kukurumidza kwenyu ndokukurumidza kwedu kubva pano notese tiri kutodikitira All right, thank you so much. saka itai gaga uyu ndiani Inini ndinonzi Christopher Jota, but you can call me Tito. Captain Tito. anobhosha uyu ndianiko magilasi ndeemaziso era Ndine back pain. Back pain. Sana wake unakwadza. maziso acho anotangira kumusana achinda iwewe handisi iwe ndiwo umwe andichakubvisisa twakoto kutaura newewe Matichi madam. ngati maziso magilasi ndeemaziso ere kana maziso ndeemagilasi amen papo Ndemsana madam. right nasowe nematopic andinawo panapa chiko iwe Ndaida kubvunza kuti kwemi munonzi madam ana. tinonzi madam chitsiga right chitaura chipindura mubvunzo wandabvunza Apa Cyclone hapana muchandoziya. taura kwewe Ndosaka ndauya ne-EWD rangu iri. ndo chichocho Iyi inonzi electronic warning device. Asa rayo ndeyekuti scan around the room temperature. Temperature kangokwidza inobva yatotanga kutobipa ichindodza kuti the temperature is going high. Right now kwakuda kusnowa, mafloods akutanga. mem uyu munhu uyu muri kumona anoreva nhema rimwe zuva akamboya nefoni yaiva nechiapplication chekuti aiti akangodai okumusikana totomuona akashama pamwe izvozvo muri kutosikanwa izvi muchatigira mabhomba iwe Aiwa, iyi haisi bomba iyi. As you can see, antimukona kuti ine chakadai so chikutonge chakafocusa ukoko. Chine Chimsoro. chechikusikana ipapo iwe haisi. saka iwe ukaona kuti kwakuda kunaya unoita sei Ndikaona kwakuda unaya ndine ma-raincoat angu ndakupfeka raincoat ndobva ndarova padeni. Ndikaona kuti kwakuda kwakupisa handizvo zvimukuona kuti Chikutotsva izvezvi waitei. izvo chichiri kusikana chichazonditaurira kuti kana mufunga ndikunyepaka Wofana nethermometer. right thermometer unodai so tapinda mutopic ichaudai yedu so topic yedu inonzi cyclone muzuva ranhasi ndokuti makamboinzwa kana kuti munoiziva saka ndikuda kuti mundipewo madefinition semaziviro amunoita cyclone inonzi cyclone dai handiti zvakafanana nenini handiti chakandibvisa kumazvingoku handiti nyaya yecyclone iyo imazuva kakandimaniwe yakaputsa musha wedu manimi handizvino right tazvinzwa next Okay. Makupinda pesi nawo kapa. It's okay. next yeah Cyclone ma cones ice cream Yeah,
yari right. Mwari serious Ari up. correct mem. Ruona paipa pakanzi Cyclone. Ndiye wekhona. Cyclone. I think not the Cyclone. Captain anogona kutimirira. Tipe answer first. Tipe answer Captain Tinzo. Cyclone ndoziya inini. Muri kwenya chiko ikuti gaga ku answer yenyu ti iwane kusumuka panotacha. Song yapo matavire inonzi Cyclone unino. Unino. Oh, Cyclone Jafet. Ajafet. Kaza mizike. Muno mclass ndazvitadza chokwadi. Chatoswera pano apa nekuchakwa tikuita kamau ani chaiwo chaiwo. Asi zviri wrong. Kuitirwa muno. Madope kwani. Kutamba hangu mem. Apana kwamunoenda musinodzidza. Arega chiaso the true definition is cyclone. This is when a low atmospheric pressure goes over a high pressure system and then it Continue. when low warm atmospheric pressure Hey, wamem. Kutodzidzawo kene. Da compare definition yake ne definition andinayo kana. Saka when low warm atmospheric pressure. Low akabatana na warm. Mnogona baranze and it's the same. When that pressure rises over a high pressure center, thereby creating spiral winds within that center. Muno anotema nekuti ane chirimi. Wanza mavoko unogona kuzofuera nazvo but for now tichashandisa spiral Da kumbo wekutsika wedzera. Da kumbo ataura nyaya dzemalow nemahigh. Handi muri kuona mungangotora low nehigh kunobva kwatanga kamika pressure, so ungatora vanhu veku low density motora vanhu veku high density movasanganisa veku ghetto neku uptown kunobva kwatanga kamika mhirizhonga, so cyclone yatanga Isuve ghetto katete kanoonera kapanguva kuti vanhu ve uptown tofanira kwapedzera kapa zvinhu zvacho kanopwanya mabiriji kaenda nawo areas mafoni zvese techingosa. For now tichashanda nedefinition yatapiwa naTito ndichazoibatanidza nehaya tikunongoshandisa yake because yakafanana neyangu, right? Varuti Vasikana ava head girl Petronella. Mubvunzo wandakubvunza next, effects of cyclone. Effects yacho chinonzi effects. ziya zvandambotaura kuti ndakabviswa kumasvingo izvo ndava kuHarare kuno kunondibhowa anditi mabhurukwa ose mapendana ndakapiwa nambuya vangu ose especially red ravaifarira kupfeka handichina kana one. Ungozviona maeffects ose maeffects zvakafanira kuti munhu ukableacha and then over waora ndo maeffects wife saka kuora ndo maeffects. siyanena mbuya vangu ngazviwa siyanena mbuya vangu ma-effects amuri kutaura ma-effects anti muri kuona paipa yakana song ichirira paipa ichitanga ivati pipi bubu jehovha ibata so vati ndo ma-effects wavo. Definition ema effects ka. This is when mira taura slow tione kuti ndigoibatanidza sene yangu definition yako. an effect is a change in the dependence of a system that's before towards one that's about to come in a dimension that causes an interchange. ama-dimensions awandisa. Audautaura zvematransformers. In that dimension, thereby causing a difference, which then results as an effect. Transformer hakuna kana transform. All right. Definition yako hii. Guys, kamfungwa ndiri kunyepa memga munogona kuto google inini google ipartner yangu ndindotowa kodera ma system awo. For now definition yako ndachapa class nekuti yakada kuenderana ne definition yandinayo. AI chayo. Ndo yatichashandisa. AI chayo munozati zvoreve kuti AI. Vakomana vakandidedza ka ndikawaudza kuti inini amsikundiketa ndikabva ndaiti ngatingoiti AI zvinoreva kuti angasingagoni. Pinda to pindom special class, yeah.
My jokes are heavy, the team better laugh. Yeah, iwe tapinda I'm special class. Yeah, iwe team rangureza nembe. Shitty, special class like a bucket shot. Special class.